Moro DJ mindangoti moro wataurire kuti poro ndasabhoro rikuda sibagarando nyimbo. 2 seconds earlier. Siku aruzvidyira mabhisho. Good meal. Zvakaoma kudaro ka bhora mberi. Toita zviripo baba. Chakwenda kuinterview Diamond FM. Mhanzi dzemukomana dzite zvekutorira pamhepo. Zvaizvezvi ma1. Flashback. We've got Siko in the building. I'd like to call him so Siko now is going to drop for us a few lines before we let him go. And of course we wish him all the best in this industry. Chero mabaze wada mabaze masters acho Mufure kwese jini kwenta Africa. Okay. All right. Magati alright. Tarira we conductor gitambiti ndiri kumhanya ngoma pasina chibiti ini nifunge kawotongo simisa geto ndikati kaurikona saka ndakagara pacheya ungefunge wakuda kutoni feya tona mata kuna jaja kuna mesaya wataurire kuti awafe wakanditaye saka ndikati DJ magapfeka maheadphones wataurire kuti ndona matauna tenzi wakaipa vari kuda kusimza winzi wataurire kuti ka ningrikinzi paporikona ndakagara ndakazembera katebo ndaimba ngoma funge dziri stable mangoma funge ndiri kukanda kahobho ndowagwinyisa maronda akafane kajobho amwe vachongadhaka kunge black label ini mukati yo ndabva ndadiwa negenga kare pafiyo vapfeka chihembe chisiri chedhiyo vataurire kuti ngoma kandiyo ndiyo tuguka tuniyo miridzoka tiriyo vataurire kuti wakavataurira varikuona nini ndabata musoro hanzi ndine akaetekenge kachisharo moro DJ mindangoti moro wataurire kuti poro ndasabhoro rikuda sibagarando nyimbo. Urikuda gomana arikuda saka kana paina arikumuda oka. Saka ndisira kana uchitonompedzera uyu China ndibate. China kana uchipedzera uyu mukomana uyu ndibate muswe China tone kuti akupedzerera. I was young man Siko Mighty right there, and of course maybe one might want to also get in touch with you for collabos and stuff. Yeah, vanenge vachida ma collabs and stuff chichichi vanadava 071 481 5285. All right. Yeah. All right. So yeah, Siko to the world. Saka ndakamirira zvinyowani zvacho. Mangwana chai. That's why. Thank you. On top of the game.